kuni mwana wa Kanengo anorapa zvineumari. Kanengo uyo rapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo Makadi Sekuru. Aiwa, ndiripa ngokadi yako muzukuru wangu. Aiwa, tinotenda isusu. Tinoziva kuti kana gore rakunopera so pane zvakawanda wanda zvamunowanzoita. Saka tatirega tibvunze kuti aiwa gore rineri zvakare tichipinda muna December umo zvakamira sei? Tine bira panapa. Musi wa 29 kuchichena 30. Vanhu tusara takarara. Tuzoti 1 December tutanga kuita basa. Saka turikuti vaya vane midzimu isingauye vane matambudziko mamwewo uyai tisangane KuBira KwaSekuru Kanengo musi wa 29 31 tibva tavhura matare tichitanga kuita basa. Ndakanzwa kuchitika vane midzimu izi kuvamwe vanhu. Vamwe vanhuwo havanouya zvavo bhozi panenge pasingadananonzwa. Ndosangu kuti vachaita vanhu vakawanda bhozi vanhu vakawanda rumubvunza kuti asi kumusa wani ndiriwo. Saka iwa uyai tifare izuva rokufara tichabaya mombe dzedu panapa 3 mombe dzedu tichabaya panapa. Tichatemera panapa mombe idzodzo vanhu vodya nyama doro wonwa munhu nguva nedumbu rako chete nemuromo wako ndo watongoda panapa. Hatidi noise wondo vanorwa hatidi toda kuti tifare tichipemberera kuti basa rofamba zvakanaka. Tichipinda mumataro Musekuru. Chii chinombonzi bira? Bira kutenda vadzimu ndo chinonzi bira. Matendo ndo zvinova bira. Kutendawo kuti Mwari navadzimu vatichengeta kusvika gore rese tichirarama pasina chivhiringidzo chaitika kana kufa kana kurwara. Kutendawo nyama dzako dzakangonaka unokufarawo kuzvitendawo pachivanhu. Pabira
tinoziva kuti pane vamwe vanogona vaita inini kudzinza kwedu vamwe vanonamata vamwe isusu vamwe havanamate ngatiti uri vanozviti vatendi kana toti orai tongoti vatendi vanonamata zvakakosherei kana kuti zvinokutadzisei kuenda pabira? Munoona chinoitika ndechekuti machechi ari muno muZimbabwe ane mazita yaanawo. Pamachechi mazita ana ndokusiyana kwemitemo yemachechi. Kusiyana kwemazita emachechi ndokusiyana kwemitemo yemachinyi machechi. Vamwe machechi anototendera kuti chivanhu chiriko, vamwe vanototituka isusu kutoti badhimoni, tutori masatani isusu. Saka kusiyana kwezvinhu izvozvo ndokusiyana kwepfungwa dzevanhu nevamwe zvavanenge vachingoitawo zvokuti vanoitawo zvavo vachiitawo zvavo. But nangu handiona hangu ndikatonzi kune pfungwa kuti kutokokwa kupfungwa ndinotoenda kuchechi. Ndini chandinomboona ngechakanyanya kurema asi kuti vamwe vanhu vanobva vatotinzi madhimoni. Like izvozvo unobva munhu achiita kuti inini anotodana negirlfriend. Akudana negirlfriend. Uvoenda kumbe kugirlfriend ubva wasvika ona girlfriend abika chimhenguru ubva ati handiji yakang'ora. Mukadzi waunaye mukadzi wako here. Asi munamati. Ari kukoshesa kusaja nyamenguru. But iwe uri kugirlfriend. Saka zvinomeka sense here izvozvo. Zvinomeka sense. Saka vanhu ngavauye vanoda handiti tichakumbirwa manext door tichambova nyau dzo tichaurwa tinge tine vaimba tinge tinawo ana akapfupi Sasha Madhuya Makingwazi naindi muridzi vanenge vachititandadza kuma-12 tozosiya zvemagitari takuzoridza mbira mane ngoma tamumba muno tichiita chidziso mudzimu. Tichingori pakunamata kuenda kunoita bira ngatiti kumusha kwenyu tisinganyanyotarisa zvedu bira rinenge richiitwa pamusha wako Kanengo. Iwewe semunamati kunzi uri kumusha kwenyu kwaitwa bira chinokutadzisa kuti unobatana nevamwe unotandanawo pabira ipapo chii? Unoona naunoitika yakadai so anzi vamwe vanotati anzi kusaziva kufa, kuziva chipo chinobva kuna Mwari. Mumwe munhu anogona kuti inini handiende kuenda kuchechi asi ndoda handiende kuwadzimu kana kuenda bira. But takada kutarisa, takada kudzoka kumashuro, takada kuedza kuzviongorora chaizvo kuti nyika inonzi Zimbabwe yasununguka 1980 vaiteta mabira vakuru vedu anomazvona. Saka ina handionenge zvinhu zvakaoma maningi stereki zvekuti mwandozvinyima uzati zvikunakidza vana pasrai vazhinji panapa vari kuuya panapa vazhinji chao mapostoro vanonamata shoko raMwari vanochiti ndonamata maprofita nemaprofita achiti inini ndinonamata ndiri muprofita but inini ndauya kuti ari KwaSekuru Kanengo kuzobatsirwa vachitosimbisa vamwe vanhu ngavauya vabatsirwe. Saka nyika ino chaichayo nyika ino yakauya navadzimu vatiri kutuka nhasi nokuti masatani. Saka uri kuona zvinhu zvedu mamira aita nyika izvezvi sofa nyika yamira nyama nemarongo haichagadzirisika nekuti chikonze kuti vazhinji vari kushora chivanhu cheisusu. Saka Mwari manje akutiranga tobva tapuwa Satani akabva kudejarwa pakati pedu anova mutoriro ndisatani iyoyo. Nekuti unoona inini pandiri panapa so unoona vamwe vanhu nditonzwa hangu tsitsi kuvanzurawo tsitsi nenyasha kuti unoona mumwe munhu mukuru ane mhuri yake anotenga sutu kunopa mufundisi asi amai vake havana mbeu kumusha baba chaicho havana fertilizer. Ari kubhadhara mufundisi mari peyese anzi ndida kupa mufundisi kuti Mwari akomborera. No, hazvisiri izvo. Chekutanga iwewe enda unopa mubereki wako mari yembeu nekurima vakwanise kurima vadye vagute uzokudzapo mufundisi wako nekuti ndiye Mwari wako kuti ndiye Mwari. Ndozvo. Saka vanhu vakawanda vari kurasika.
Saka tikabva tapuwa Satani anowa mutoriro. Iwe uri pakati pekunamata papo mwana wako amvaenda kumutoriro. Watova nedambudziko pamba. Chimunamatira kamutoriro ubude musoro. Hauchakwanisi. Unozvona. Saka chivanhu chakanaka, chipostori chakanaka, chipostori zvachakanakira nechiro zvachakanakira chivanhu isati dzise kuti vanhu ngavaende kunoba. Hatisi vanhu kuti batai mishonga yakaipa muuraya vanhu. Tiri kutobvisa urombo hwacho hwatikuparadza. Hatidzidzisa vanhu kuti vanhu vese veZimbabwe nevanhu vari kunze kwenyika uyai kuno kumurombe. Tiri kutoparadza urombo hwacho, kutobvisa zvakaipa. Ndakatoshandira munhu ndotomuti enda unobatsira, unonamatira. Madhimoni apera. Saka iwe kana uchishora ukuzviseka. Nokuti sati kudzisa zvakaipa kesi. Panapa tikatobata vanhu totomurayira, ano munhu andozvona zvakabata zvakaipa. Zvakafanana nekujeri chakucheka. Kujeri ndakanzwa kuti kana hanzi wakubuda mujeri unotonodzidziswa kuti wakunogara zvakanaka nevanhu towana nokutambira. Nditi vanokutora ukuranga. Saka sipana totora munhu wakaipa nemushonga wakaipa, tomutora mushonga yake, tobva tamuraya futi zvakatanga kuchimudzidzisa kuti chienda kugara zvakanaka nevamwe wako, chienda uchirega kubata zvakaipa. Unozvona? Imi basa renyu kumataro. Mafundisi ari kuuyawo zvakadini? Vakawandisa. Mafundisi, maprofita, mabhishopi anouya pano. Hatigone kuti ane mazita zvavo. Tiri kubatsira munhu wese anova ari pasi pano penyika ino, tiri kungobatsira. Sekuru panyaya yebute pakamira sei? Nekuti ndiri kunzwa vamwe vachiti vanhu vakubuda vakuputa bute vawandisa. Rinongoputwa njere, rine chicha, rine chikaranga here, rakamira sei? Bute rinoputiwa. Vamwe vanoputa nekuda kwemhepo dzemusha mavo dzavanenge vanadzo. Vamwe vanongoputawo kungonakidza kungokopa. Vamwe vanongoputawo zvezvo kungonakidzwawo zvamufanira kuti ungoputa mbanje kana kungoputa foje zvezvo. Tanhinga anoputa foje yakati, saka ndipute. Asi kune vamwe vanoputa bute zvekuti vanenge vane mhepo dzemusha mavo. Madzitateguru avo vaiputa bute, saka mhepo inobva yasumuka ibva inobata pane munhu yeye watanga kungoputa bute. Saka kumunhu nje usivini usina kupinda kumatare inobatsira chi nokuti ndozonzwa mwe matinofamba umwe achiti ini ndakazongodaiso bute ndo zvanditira mumwe anogona kudza mumwe kuti aiwa tora bute uite zvakati zvakati. Zvinoita manje bute rere zvatakanakira kare foje vaiti vanhu vakaomerwa vaenda pasi pomuti vatora foje bute vaisa pasi so kukumbirira kumakumbiriro zvinhu zvake zvitanga kufamba. Saka munhu anogona kungowomerwawo kana kuti ari pakati peusiku bva tanga kurota hope dzinotyisa dzenze, anobva ngotora bute bva aputa kutobva yetsura hope dzedza kuti wa mumwe anoputirawo kunakidzwawo but zvichitomubatsira futi muupenyu. Ini handiona hangu kuti bute rakanyangara zvaro rakatonaka. Ndipa pandani ndikubvunzira pakunaka kwaro kuti tiri kuona vanhu vachita sei vachipanana mazano. Ndakatombonzwa mumwe achiposta pamasocial media vachiti maputira akuita vakadzi bute muHarare umo. Aiwa vari kuputa ukaenda kumashoko ekuonana naEndi Muridzi unana Japres ukaikuya ikona hayi vari kurirova kwana Vimov vanoputa vanhu vanenge vakutoona. Muri kuona chiri kuitika ndechekuti kubva kuma1990 chivanhu changa chiripo 91, 92, 93, 94 chivanhu chakabva chatanga kuenda chidzikira, postori yakabva yatanga kuwanda 96, 97, 2000 chipostori ndobva chati wa unozvaona 2001, 2002, 13 handiitika ndo pakaita chipostori. Munhu waiti kana ukasunga kana machira eretso kana kungofamba nevanhu atanga kukuseka sokuti ane madhimoni ane mamhepo. But kunana 2018, 2011, 2015 vanhu ndo pavakazoona kuti aiwaka chivanhu chavako. Saka zvinongoenda zvichichinjiswa zvichidai. Asi iro bute pane panoshandiswa here pane zvakaita? Bute haina ndoona pachina paka bute rinotoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Okay. Tiri kubvunza kuti
ukazona mukoma wako kana handadzi yako yakabata butu ubva yada kuti aiwa wakaona munhu anongoita izvozvo anenge anongoshouzva ngekuti asinopa kuti nawe tichibvara icho chirongwa isekuru mati musi wa 29 zvakamira sei 29 munhu wese anoda kuuya nyama uya mudye wawa uya mumwe madrinks vana vadiki chatengawo maswiti mabiscuits zvinodyiwa nevana anditika saka munhu ngosununguwa kune dumbu rako ngouya 29 chatanga na 2 o'clock masikati kusvikona half 11 vaimba nenge achingopinda vachibuda vachingolidza vachifara nevana saka panenge pachingofara munhu wese ngauye anoda 1 December chakala 1 December tenda kutanga basa panapa na 9 o'clock kuitira kuti tine zvimunya hopo nangoti seku 1 December panyaya wifi mapagadziriswa wifi tichagadzirisa wifi panapa yakuita zva 100%. Vamwe muholiday mutatombotaura tavanavo vamwe vana mumbo kwavo vachitukira sekuru hamusi kudaira foni ngati vazukuru vangu foni tinodaira tinenge tiripo handiti kozoti tine mukomana wewe atinetsa namba yake inopera na 19 yewe makaenda Facebook yakazi Sekuru Kanengo TV iye anobvaisa Sekuru Kanengo TV obva atora pikicha yangu obva akanda namba saka musabirwi Vazukuru sekuru vaya vari kufamba vachizvinyepera Sekuru Kanengo vaya paFacebook vaya Sekuru Kanengo fake saka ndichakutira kuti paFacebook wozodownloada kavidhio kacho mavidhio akaisa namba dzangu zinopera 19 zvakuramba achiposta saka ndoda kuti Vazukuru vangu vasarasiswa nevanhu vakadaro handiti aya maita basa sekuru aiwa ndinotenda Uni mwana wa Kanengo anorapa zvindiwo mari Kanengo oyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo